Hello, viewers, followers to Gogos Livia and Bay. To those who are not familiar with Gogos Livia is one who is very active on the TikTok platform. To those who are familiar with TikTok platform, we dance together on that platform. She is one of the celebrities on the TikTok platform. For your own information, we both come from Zimbabwe, born and bred in Zimbabwe. I'm 68, she's 66. We met 50 years ago, and people wanted to know how we have managed to survive our marriage, and we are trying to shed light to you to show how we have traveled together with Gogos Livia. People asked us to share with you that information, so we are trying to sort of trail to see how we have gone from day one 50 years ago up to today, how we've managed our lives, how we've done, how we've raised our family and all that. So it's going to be a talk which we are going to be doing a lot of series on this marriage counseling. We are calling it marriage counseling because it is going to involve a lot of marriage topics which we are going to be talking to you. And today we need to talk about talk about the budgeting together. We're talking of money here, money, budgeting together. So we need to discuss how we have actually managed to raise our children, how we've managed to budget and everything. So Gogos Livia will come in and sort of give an introduction, then we'll take it from there. We have got 4 grown-up children, which we were blessed with, who are also all married. And from the 4 children, we have got 3 boys and 1 girl. The 3 boys, they are also married. So we've got 3 grand daughters-in-law, 3 daughters-in-law and 1 son-in-law. And we were blessed with the 10 grandchildren. Of the 10 grandchildren, 8 are boys and 2 of them are girls. So we are based in the UK. We are trying to sort of shed light as to how we've managed to survive our 50 years together. We are going to be walking the path with you to where we are now. So we're going to discuss this with Gogos Livia. She will speak in Shona and I'll sort of try to translate it into English. So let's just see what she has got for us. Tinokwasai mose kwamuri kumatima nenyika. Musoro wenhau nhasi topiki yedu inoti budgeting together. Zvinobatsira kana tichiita budget together nokuti this money thing, nyaya yemari tatiri gatimboita share nemi zvatakasangana nazvo marriage yedu tiri pamwe chete nabhe wangu, kuti vanhu muzoonawo kuti zvinenge zvinokuti zvinobata mumarriage mamwe ndo zvimwe zvinoita kuti mamarriages mamwe asasvike nyaya yemari, kuti tiidzidze kuti tingaiita sei mumhuri mumarriage yedu nerudo rwuye rwatinenge tichiumba, kuwirirana kuye kwatinenge tichiita, kutrastana kuye kwatinenge tichiita, kucommunicata kuye kwatinenge tichiita, tiri amai vane rudo vanotanga family yavo first. Zvese zvinhu zvakadaro zvatiri kutaura zvese zvinenge zvichiita build up the marriage, ndokuti marriage irambe yakasimba kuti isaparare. Nokuti pano pachirongwa chino Gogos Livia nabhe wavo vane encourage vanhu kuti divorce is not the answer, divorce is not the solution. Ngatingoshingirirai kana waona mudzimai anonzwisisa, ngatishingirirei kana waona murume anonzwisisa. Sezvatiri pano paplatform takava vanhu vanonzwisisana, ndosaka takwanisa kuita 50 years tiri marriage. Saka budget yemari toda kuti timboitaura kuti inotibatsirei pamarriage, nokuti mari iyi ndo imwe inoita kuti tive tinozungunuka mamarriages akawanda. Madzimai tinoda mari, varume vedu vanozvisa kuti madzimai edu anoda mari. Saka ndo chinhu chikuru chinenge chichitsvagwa nana baba mudzimba, kuti ndikaita mari ndopawo mudzimai wangu. Asi kana mari yavo yakumba, kana muri kuibhajeta semba menyu, ndo zvinoita kuti rudo rwuya ruzoita zvakanaka. Saka nhasi toda kuti tikutsanangurirei kuti inini nabhe wangu takaita sei pabhajeti yemari yacho apa this money thing. Vachakutsanangurirai kuti takaita sei. Ndinozvisiya zvese kwavari, monzwisisa madzimai, monzwisisa varume,
murimo mudzimba kuti zvakafamba sei? Yeah, she's trying to put across about this money thing. Money, money, money. It's one of the backbones for the marriage. If you need to build up a strong marriage, you need to see that you have got a good budget in the house. But by good budget, I mean the two of you should budget together. That is the first thing. Now, let me take you back 50 years ago. 50 years ago, when I got married to my wife, it was only, mostly it was the men who went to work. Mostly the woman was taken back, was kept back to look after the children. And the men would bring the money and whatever. But these days, everyone is going to work. So you need to do the budgeting together. If you need your marriage to survive, the best thing you can do is to budget together. I'll give you an example with my father. When he saw me growing up, he told me that, son, if you want a good solid marriage, like what we did with your mother, for me to send you to school, I had to make sure that all the money we budget together, all the money which I earned, I would bring it to home. Sit down with your mother. As a result, you ended up going to mission schools and whatever. Same with present life. If you need a successful marriage, you need to budget together with your wife. Sit together around the table. It will give actually a respect on your side. It will give that trust. It will give that good communication. It builds that trust, and you sort of it strengthens the respect within the family circle. Children see you together with the father and mother budgeting together. It brings that harmony within the family. So this money thing is something which you need to take seriously. We have seen marriages breaking because of not budgeting together. Some people, they become reckless, go beer drinking, and at the end of the day, they don't bring money to the house. Children end up not having enough for school fees, not enough for buying clothes, bills, whatever needs to be paid. Maybe you've got a mortgage, you need to build, you need to make sure that you budget together. This is the message which we have got for you today. I don't know if Go Silver has got something to add on that budget. Tichingoenderera mberi, toda kuti vanyatsopatsetsenura kuti isusu zvatakazenge vaviri takaibhajeta sei vabva kunzwa chikonzero chacho chavakanga vadzidziswa nababa wavo. Isusu semereji yedu takazodzidza sei pakunyatsopatitsetsenurei? Right. What my father did was, if you want to have a settled life, a good focusing of your marriage, he said, what I did was to give all my monies to your mother and take over the budgeting. It sort of ended up like my mother was sort of the minister of finance, and it actually helped him. And I also took that from him. I learned that lesson from him, passed on to my family, passed on to myself, and I've tried it to give all the earnings and whatever for my wife to look after it, and it has done us magic. For the 50 years we have survived, we have stayed together, giving money to the wife and to do the budget together and make her responsible. It will sort of ease all the burden on you. I've seen it to be working very well. It worked out. Actually, it worked very well for me. So if there is anyone who also wants to follow the footsteps, this is what I'm trying to share with you. I actually said to my wife, you are now the Minister of Finance. And that is actually worked out very well for me. So if there is anyone who wants to take that footstep, you can do likewise. But it has actually worked out magic to my own life as we went through our 50 years together. Up to now, all the budgeting, I leave it to my wife to see what is needed, whatever. I make sure that I provide the money and whatever.
she also works, so working together as a team. And that teamwork actually brings a lot of harmony within the family. The love between is built up through that, through budgeting together. It actually builds up a good relationship, and the sharing of everything is put into good context if you work together. So this is what we did with Gogo Sylvia. I don't know whether she's got something to add. Yeah, tinongoramba tichingotaura kuti panhau yemari ndo nyaya imwe inonyanya kunetsa yatakaona mumarriage, kuti tikaigadzirisa takadaro yakatichira. Saka imimi sokubvunza kwamunenge muchiita kuti what's the secret kugara mese 50 years muri pamwe chete muchizivana kudaro nokuroorana ku47 years, mukore uno hazvichaitika. Ndo imwe yacho branch racho ratingangoti ratiri kubvuraudza nezvaro, tichikurukura nezvaro zvenhau yemari. Saka inini pandakazopiwawo mari iyoyi ndakutanga kubhajeta, zvinhu zvese zvakatanga kufamba zvakanaka. Ndiri kuzvitaurira ndakazvimirira kuti ndandaonekwa kuti ndiri mudzimai akanaka, ndiri mudzimai anonzwisisa, ndiri mudzimai anorongeka naye, nokuti ndo yanga iri shamwari yangu. Saka ukanga usina ushamwari hwakanaka, usiri mukadzi akanaka, handifunge kuti zvinhu zvakadaro zvinozoitika. Saka kune varume vamwe vakadaro vanogara vachiti dai ndawana mukadzi, kuna vakomana vanenge vachitaura kana vamwe madzimaiwo mamwe ati kureiwo vanenge vasati vapinda mumarriage, dai ndawana zvangu murume anenge sekuru, vamwe vachiti dai ndawana zvangu mudzimai anenge koko. Ndo kufamba kwazvo kuti unenge uchionekwa pamunenge muri mumarriage paya matanga kudhetana, muzoroorana, mazogara mese munenge muchidzidzana. Saka kudzidzana kwatakaita ipapo ndikokuti vakauya nokugutsikana kuti mari iri kundinetsa kuti ndinge ndinayo ndichiironga, asi ndikaipa mudzimai wangu pane zvavakanga vachiongorora vachiona patakanga tichiita tiri pamwe chete. Zvakazoita zvakanaka kuti mhuri yaiguta ichidya, tichiita mamortgages edu, vana vachienda kuchikoro. Saka zvinhu zvese zvakaita kuti zvizofamba mune zvakanaka. Vakagutsikana, kana kuri kumushawo kuma-in-laws kwese kuya kwatanga tiri kwese, both sides vaikwanisa kuti zvinoita taizviita zvese pamwe chete, tichipa nemwero watinokwanisa kuti tinoita nawo nemawanire edu, nokuti mari yakanga yamumaoko mangu. Ndaaitwa minister of finance, ndakairova bhajeti zveshuwa, nokuti ndandiri mudzimai anoda kuvaka, ndandiri mudzimai ane ushamwari hwakanaka, ndandiri mudzimai ane rudo. Saka pana paine vamwe vanodawo kuzviita kuzviteedzera izvozvo zvindiri kukupai advice iyo, iva mudzimai ane rudo, iva mudzimai asingangotarisira kuti mari dai iripo. Mari inotogadzirwa nemi muri vairi pamunenge muchishanda, kwete kuti murume ngaatove nemari, ngaatondipa mari. Zvinhu zvimwe ndezvekutoti munenge muchitove nokuti muri kushanda pamwe chete. Ukava munhu womukadzi anodira murume mari, musi wainopera hapana rudo. Saka chatinenge tichitanga taita mumarriage ndezvekuti ngatidanane first, tizivane, tive nekutrustana, kuvimbana, kudanana zvakanyanya, kunyatsoonekwa kuti tiri pamwe chete, tinofungana kuti uyu mumwe wangu chese chinhu chandinenge ndakuda kuita, handina chinhu chandogona kuita ndiri ndega, tinoita pamwe chete. Ndo ushamwari hwakanaka. Chandinoronga chese tinoita pamwe chete, hapana chandinoita ndega. Saka zvese izvo zvatinenge tichiita, nyangwe ndakanziwo minister of finance wacho ndichive, ndaitenge ndichitotaura nawo, nhasi tinoda kuti tidaizvi, apa toda kuti timbodai, apa toda kuti timbogadzirirawo zvakadai, apa ngatichiitai zvakadai. Hamina kuti muri kuona sei tichiwirirana, tichironga pamwe chete mari yairipo. Sokuti vamwe varume they are not very good at buying things. Vamwe havazivi kuti magroceries ese atinenge tichiita mumba akamira sei. Unenge usiri very good at that, chipawo nguva kuna amai. Ndo zvandakaitwa, ndiri very good at kutenga zvinhu. Ndinoziva kuti salt inopera yakadai, sugar inopera yakadai, cooking oil, all zvinhu zvese zvatinoshandisa mumba ndinenge ndichiziva kuti zvinopera zvakadai. Zvipfeko zvatinopfeka nechitoziva kuti iye zvine zvitingadai zvakadai. Zvese zvinhu zvatingange tichiita, mhuri yatiinayo inoda kuti idai. Saka zvese ndo basa randakanga ndira kusvika nanhasi tirimo mumarriage atiri ne50 years, ndo zvatiri kungoita. Saka ivo vakazvizorodza pfungwa yekuti ndazorora kuti ndiite this money thing yavari kutaura kuti inobrekesa mamarriage mukatadza kuironga zvakanaka, nokuti ivo vakaona kuti ndikaipa kwandiri sezvavaitaura inomuromo wavo inofamba yakadai. Aiwa, zvakafambawo mune zvakanaka madzimai. Kuti muzowanawo zvakadaro ndataura zvakare, iva mudzimai anenge ari vaanogutsikana, murume anogutsikana kuti ndiwe mukadzi. Varume mukanga mawana vakadzi vakaita saGogo Sylvia,
musavasiye, rambai makazemberana navo, makabatana navo, nokuti vanenge vachiita zvinhu zvamuri kuyemura, zvamuri kutsvaga kwatiri kuti tisvike pa50 years, nokuti hadzizosvikwa 50 years kana ndichiita zvangu tega. Saka imimiwo madzimai mukaonawo varume vanenge sekuru wandinaye pasaidi pangu, mobva maziva kuti ndiye murume wandiri kutsvaga. Moita rudo, mowedzerera, moita zvese muchibhajeta pamwe chete. Ma-ups and downs anowanika, anenge aripo, asi ngatizive kuti tiripo pakuumba mereji yedu, tiripo pakugara zvakanaka, kuitira kuti vana vazogara vari mune zvakanaka, zvisingaparadzwe nemari. So there you have heard from a mouth, you need to budget together. But let me again stress a point here. I'm saying Gogo Sylvia, I made a Minister of Finance because she was very good at that. She actually helped me to help my stresses and whatever. But I do not know, maybe it could also be the other way around. There might be also women who are not good at the budgeting. Maybe the husband can also take over. From that perspective, I don't know how you look at the marriage of yourselves, at the two of you. This is up to the two of you now to see who can do better in the budgeting. Maybe the woman can also say, no, John, this one is tough for me. Maybe I leave you to do it for me. This will be the discussion between the two of you. But we're just trying to put across what we have done, the two of us with Gogo Sylvia. So I'm not saying you should always make sure that the wife is in charge of the finance. Maybe the wife might also say, I cannot manage it. Can you do the managing for me? So this one, we leave it up to you. But we are saying, this is what we have done with Gogo Sylvia. So this was the topic for today. This budgeting thing, I tell you, it can actually destroy marriages if you are not very careful about it. The money should just be used or be taken behind the one's back, not knowing how the money has been used. It breaks marriages. So everything should be done on the open. If it's a bank account and whatever, everyone should know what's in the bank, how much are you going to spend. This is what we call, you are doing what we call planning. You need to do the planning. To those who have done management, you understand what I'm talking about. We're talking of you need to do the planning of your marriage. Here we are talking about the basics in marriage, the basics in any business. As I said, the marriage itself is an institution. Or I can say marriage is a contract. But there are basic principles which should be followed. And in management principle, to those who have done management, I will maybe just shed a bit of light to just divert slightly. In management, there are principles which should be followed, which have been discovered all over in the world that they can work. There are principles of management, or the basis of management. You are talking of, you need to plan your business, which is also marriage. You need to plan. You need to organize it. Everything should be organized. It needs to be led. You need the leading of the organization, of the institution. You need to do communication. You need to do delegating. So all these things are the basics in management, which also applies at home. You need to do budgeting, which is part of the planning itself. You don't just get money from the bank without doing a budget to do it, to plan it, what you're going to use the money for. So all these basics are basics of principles of management, which can be used in any way. It can be a farm manager, it can be a president, it can be prime minister, it can be one working in the road as a supervisor. They use those basics in management principles, which is planning, leading, organizing, controlling, delegating, and communicating. Those are the basics in life. They work anywhere, wherever you go. You need to have those basics. They can also work in your marriage institution. This is what I wanted to talk to you today. So budgeting. Trust. Trust one another. If you trust one another, you can actually move mountains by trusting one another. Trust can make you move mountains. But if you lose the trust,
I tell you, it can be destroyed within seconds, and that trust is gone. Gone within seconds. One moves to the left, one moves to the right. There is no trust because things are not working there. Mm-hmm. So it is very, very important that you trust one another. Mm-hmm. If you break that trust, you start building it again. You are talking of now climbing a mountain, which is very difficult. So we leave it at this stage for today. We'll come with another topic. Okay. I don't know whether Gogsylvia has got something to say. No, I don't think so. I think we'll just stop from there, then we'll give you another topic Mm-hmm. next time. See our website, Gogsylvia. We are on TikTok, we are on Facebook, we are on YouTube, we are on Instagram. Mm-hmm. So if you want to enjoy more of our talks, there you are. Go Gogsylvia. You'll see us all over the platforms. Mm-hmm. Bye for now. Bye for now. Thank you so much.